blaz because mari yacho yekumutengera ndinayo. Iwe Freeman, ibva watonyarara zvako. Ko. Kubva zvatatanga kudanana, hapana chawati wambonditengera iwewe. Aiwa, ndakakaida kukutengera. Ndaizokuona kuti wanga autographed ka pepe. Nei? Imi. Eh? Muri kutorevesa kuti munodanana ipapa? Eh, tinodanana. Hezvo hezvo zvaari mashure. Haa, hamuna kumbofitana kana. Hamuna kana. Senge iwewe blaz ndichikutarisa zvangu soka. Iwe ndiwe munhu akableya. Iwewe. Iwe. Blaz ndomukuwadza hazvisi here ndiri musoja. Hauna eh? Saka mndo zvamunopota muchindinyeya pano muchindiita mubharanzi wenyu inini. Firimon, satomboda zvako kundityisa. Eh. Pane chawati wambonditengera here iwe kubva zvatatanga kudanana zvacho? Eh? Aiwa ka unoziva paya paya takazongovhiringidzikawo kapo waka unoziva pa Ndati kubva zvawatanga kupopa wakadzoka uchinditi uri musoja iwe pane chawati wambondiitira. Aiwa mira ndichakutengera tisati tamboenda tese ka kutonazi unoziva so. Hmm? Aiwa iza ndichakutengera tese ka kutonazi unoziva so. Hmm? Aiwa iza ndichakutengera. Saka unonditengera rini? Hmm. Hatinongodhisaidha zuva. Hazvinetsi izvi. Yes madhumbi. Yes mbudzi yadhura ndeipi yako? Ah, hapana nako kakuwachawo. Ii shamwari matenesi acho anga anyanya. Ah, but iwe asaka rwakuda manyowani manje. Chazotenga ndandowana mari ko zvinezvi shamwari zvinhu zvakandichanya. But madhumbi unomboziva chika? Hadai ndandine mari iwe ndaikuroora. Kundiroora iwewe? Chaizvo. Ada. Mari iripo? Ana mbudzi yadhura. Odo, kanganwa zvako shamwari. Unomboziva kuti inini chi? Eh. Ndicharoorwa naFirimoni. Iwewe waita mupfana. Unza ndimbokuwachira zvangu. Aiwa, aiwa, siya ndochindega. Siya zvako. But iye Firimoni wakabva kuti zvandokuitira zvi. Iwe chakakosha rudo ndikutaurira. Ini naFirimoni tinodanana. Ah. Unongozviziva. Iwe ishanje chete dzauri kungorwa. Shanje dzeiko iwe? Handitoti handina mari chete kudaro. Dai mari yanga iripo hapana zuva imboita here. Uchiri kuziva zvawakainga panapa here iwe? Eh? Ndandichambozorora. Ayo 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 hatitambe tichidaro shamwari. Iye ndozvakuitiswereta basa rekuyemedzekerana nana madhumbrawo. Ndozvawakawinga pano. Ndizvozvo. Ah, pakanganisika zvako. Unoswera uchinetsa nana madhumbe. Wana madhumbe dzachemberedza zvichembererawo zvadzidzi. Unoswera unetsana nadzo. Moyo warwadza. Hakuna munhu asingadi kuramba ari kasikana ukomana. Haiwa kamunhu kana achiro muchecheka asingadi. Aibva pano makutondi. Batala tiende kuseri uko. Ndinokupa basa rekuita because ndiri kuona hauna basa. Ah, iwe ungatadza kusimudza ladha irori wega. Iwe mbudzi yedu uri kuona zvawaita papapa. Ah, madhumbi sorry. Sorry sorry kuita seko chino uchindirasira zvinhu zvangu Aiwa sorry ndari madhumbi. Hauna maziko. Aiwa ndokuwachira don't worry. Sorry. Hausatedze sorry. Nhasi zvinewe madhumbe. Ndiwauya nazvo iwewe. Aiwa, ah, ko iwe wakuita seiko futi? Iwe ladha ndoda kuti urishandise kubvisa marara ese ari pamusoro pematiles apa. Saka uri funga ndikabve neladha kwese kuya uzogadzika panapa? Haikona kupusa kunge zibaba remasvosve mufana. Ndoda kuti ukline kline pese padenga apa. Sumudza sumudza. Oh. Unoita zvenungo panapa. Ya. Rasimba uri kuzviona? Ah, ndiri kuzviona. Andikutsvagirei chimutsvairo. Ah, katari panapa. Apa. Mutsvaire tsvaire pese padenga. Ya, mfana. Zviri kufamba ka? Haa, pari kuita. Pari kuita ka? Panopera mai manje. Ya, ndoda kuzodzoka ipapapa. Wanyatsopedza kucleana zvese izvi naika. Haa, izvi hazvinetsi. Manje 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 manje. Zvese nekuseri ka. Haiwa ndinoita. Handidi? Hai, small joke. Alright, ndiri kudzoka mai manje rega ndimbondoona musikana wangu pamusoro apa. Naika. Eh. Haa, mofamba zviri bho. Alright, mfana. Haa, munodzoka panyatsoita right. Ita basa sebasa mfana. Basa ndinoita. Yeah. Okay. Mfana, haunyari kutadza kukwira paladha apa? Ha, masvika ndakuburuka biggest. Kuburuka kwepi? Ndada kutoburukawo zvangu. Ko madhumbe aenda? Ah, ariko kuseri uko. Mudaidze. Madhumbe. Madhumbe uri kushedzwa iyo. Uya kuno. Hello. Hello dear. Uri bo? Ndepi yako? Hapana shamwari. Chii chiri kuita? Hapana zvimanga manga. Kuenda munoregera mufana achitatarika pano anokuwara uyo haagoni kukwira pamusoro paladha. Ha, imi ndanda kutoburuka nhai biggest ndamuchida kuita manyemwe nevakadzi imi. Iwe wanga kuburuka pasina kana kuklinwa pamusoro apo. Ah, ndezvemanyemwe zvavo. Ah, iwe wabhanirira dzemai manje kuseri uko. Rega tichikuratidza isusu masoja kuti panokwirwa sei panapa. Muruda Kuklinwa, pada kutoklinwa zvako yefrimon. pada kuti vachiklina zvese izvo. Tsvina isiri pamusoro apo ndoida kubviswa iyoyo. Okay. Oh. Saka iwe wogadzirira ka tozoenda kutauni kuya kushopping. Alright. Wongotononoka ufungi. Alright. Rekeza ndinogadzira ndoyeme manje. Alright. Opa. Uyu mfana anopenga here? Ha? Oti pasenzera akusiya ladha futi ipapo. Wamwaona zvigogogo chaizvo chaizvo. Ah, manje nebhachi so. Firimoni. Firimoni. Hello. Hello. Hello Dani. Chiburuka tiende kashamwari. Oh. Kuzva pasina ladha. Hapana kaladha apa. Kuma ndoburuka sei ipapa? Handitomboziva ina unokuona munhu achiora here papapa. Nayo mbudzi yadhura. Chiko necha munongondishedza koma. Ha. Ndiwabvisa ladha here? Asi unondisiya ladha randasiya ipapa apa nhai manje manje apa. Ndiye aritora uyu. Ah, biggest musadaro imi ndatora ndatora nguva iko nhai. Wadii kumutsiura iwe Firimoni pawamuona achitora ladha racho? Nhai zvako iwe. Raigoenda kupi ko? Ndiye atora uyu. Ah, chiburuka tiende shamwari nguva dzapera. Manje ndioburuka sei ipapa pasina ladha apa? But hazvinetseka biggest. Handiti imi muri musoja. Chingorova ka pachisoja jambai chop chop apo munenge matoburuka. Ah. Jambai chop chop apo. Ah. Iwe kana musoja ajambi pakadai mani apa iwe. Tsvaga ladha mani. Iwe Firimoni handichamira kaini time dzapera idzi. Ah. Kuenda madhumbi. Ndodzoka panapa manje manje nje ndakuendei. Ko madhumbi. Ndokuperekedza ka zvangu ini. Nehovhorosi yako iyoyo. Aiwa ndokuperekedza. Ah. Firimoni ndakuendei. Uye hande mbudzi yetu. Hande. Biggest. Ndokubata ika. Blaza hasi bhuna. Imi baba T. Baba T. Imi. Mukai kani. Imi inzwai zviri kuita padenga. Inzwai chiri kuti gu padenga hamusi kuchinzwa. Handina zvandinzwa. Teererai kana iyi. Mukuchinzwa? Ya, ndazvinzwa. Ah, zvinhu zvinongofamba famba izvi. Unoziva kana mazizi anongofamba famba usiku. Oh. Saka musanyanya kuvhunduka nazvo izvi. Aiwa kana. Aiwa. Imi, budai kana unoona kuti chiko. Ah, imi kanai. Hapana kana chinhu chatingabudira apa. Aiwa imimi ah, rarai kani kana ndikazoona zvanyanya kunetsa ndozobuda. Ndototarira. Ati mukadaro here nhai? Eh, kana zvazonyanyisa tobuda. Rarai mungoti netsa zvisina basa. Enda ndiri murume wangu ndabuda panze. Tingarare zvichidai. Imika. Asi vakomana zvandoitirwa nemadhumbi kundiignowawo here so inini mundandainga iye panapa ha kuchena nambudzi yadhura shuwa mbudzi yadhura uyu Ah, anonyepera kwemunhu akanyarara otherwise gringo ari nani atonditorera bhebhi shuwa ende futi ka ah, naiwe kuri kuitei pamusoro pemba yangu buruka nezuro ah. maiti Mai Tatenda! Huyai muone mashura ari kuno. Huyai mundionerewo please. Pachii? Ayo, ah, izvi zvakatoomerai. Chii? Honai zviri pamusoro pemba izvi. Ah. Ko uri kuitei pamusoro pemba yangu? Ndakafira pana ambuya nezuro ndatadza kuburuka ladder. Asi unondishurira. Imi babati. Aya ndiwo mashura. Ndiye aita noise kamadeko muno. Saka paya hatina kurara kaizvo. Iwe Matumbi. Haasi Firimoni here mukomana wako? Ari kudei pamba pano? Mama ndiye ega aikwanisa kuti acleane pamusoro ipapo apo. Ah, iwe, iwe. Vana Gringo ndovandakati inini ngaacleane panapa because ndoda kuti ndizopenda imba inei. Iye ari kudeya. Vana Gringo vacho vakatadza kukwira paladder saka iye ndiye ega aitokwanisa kuti akwire ipapo. Ah. Ini zvandinoitirwa pamba pano ini ndazvitadzawo ini. Ndatozvitadza. Gringo! Ha? Mashura chaiwo aya. Ndarara ndichitotonhorwa pano usiku hwese ndakatadza kuzviita chete. Waakurwara ka? Ungarare pamusoro pemba. Wanzi chikirina wazonzi chirara ipapo. Ah. Iwe musoja ipi asingagone asingagone kujamba. Muchiripo biggest. Iwe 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 mudhara iwe. Kwakanaka here konomukirira pamusoro perufu apa? Koyu ndiyani ko? Ndiyani naiwe? Anonzi mbudzi yadhura mama. Handimuzive ke. Mbudzi yedu? Ah, ndimbudzi yadhura uyu maiti. Mwana wakwani? Ah, iyi yatoimonyi.